inini sasekuru wenyuka ibasa rangu kuti ndinge ndinoswera ndiri streets e-social media anditi e-social media ndingoti kese kandangowana chete kandangosangana nako ndobva ndauya nako pano pamba pedu anditi kuitira kuti musanyanya unetsika zvakanyanya. So chiterera muzukuru wangu, kana wakasati wasubscribe to this channel, please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell kuti pega pano upload my videos sezvandatoita iroro you'll be notified. Right vazukuru, I encourage you kuti tionewo ma videos mamwe atinawo ari mashura anditi right. Chinzwa kamuzukuru mukutenderera kwatinenge tichiitawo streets e-social media tichimbeya anditi ndamba ndapfuurawo nekumaraini kwana Tawanda anditi uya wamunozwa sekuti Sekalas right. Sekalas uyu sekuziva kwenyu mazuva akapera imba yake yakaparara nemudzimai wake Moira anditi chinova chinhu chisingafadze. So in the process takazoonawo Jalove, so Jalove achiita prayer achinamatirani umwe wake kuti aiwa achipaupirawo mashoko aipirawo kuna Mwari anditi ndofunga atakauya tikambokutaura nezvazvo anditi. So Sekalas azosvika paazopindura munamato waSoJalove anditi sekuziva kwenyu vaviri ava vane nhoroondo vese vane nhoroondo vakambonetsa vakomana vakambonetsa kana kuti tingati vakanetsana kana kuti right vakambonetsa kumashure uku vanga vasingagone kuti vapedze wiki wiki rakareba vapedze mazuva vasina kuita maheadline vakomana ivavo. So vanhu vane nhoroondo pazvairwadza nepazvaiva right vaingoramba vari vese whether zvinhu zvaiva right kana zvinhu zvanga zvisi right vaingova vari vese anditi. So Sekalas, this is the prayer and the reply to the prayer anditi abva anyorawo akati zvoni hanzi God bless you star neprayer and I believe Mwari ndewemunhu wese. There is no Sekalas without Sojalove anditi and there is no Jalove without Sekalas. Kwatakabva tisu tokuziva. You stood by me munguva dzinosekwa nevamwe vatinoti family. Ndoda muimbe panhamo pangu chibaba. Vamwe vanongouya kuzobata maoko woenda havo. Amen. Hanzi munhu achaimba panhamo dzaSekalas right. Kana zvichinge zvaitika kuti zvoni Sekalas ndeyatanga kufa anditi hameno gore ripi ndinoti Sekalas long life muzukuru wangu anditi. But kana zvichinge zvaitikawo to after long life yandakunamatirawo iyi muzukuru wangu kana Sekalas azotanga kutungamira maartist mese ndoda kuti muzvizive nhasi munhu achatenderwa kungoimba panhamo dzaSekalas ndi Sojalove haachaimba. Uchabata basa muzukuru wangu Sojalove uchabata basa zvimwe zvokuti because Sekalas abva atosaina kuti vamwe vese vanongouya obata maoko. Maartist ariko ndianani rega tisataure mazita asi wese artist waunoziva nyange waunofarira stereki muzukuru pamariro Tawanda haimbe kune kuchirova chibaba vanongouya obata maoko vorova pasi because ari kuti hama yangu chaiyo ndiani ndi Sojalove. So what do you think nereply iyi vazukuru munofunga iwo nemashoko ataurwa naSekalas anditi achipindura munamato watakaona achiitirwa naJalove anditi ndozvandandiuya ndizokuzivisa zviri kuitika mastreets e-social media vazukuru. Hani munongoziva kuti ndisasekuru wenyu ibasa rangu tsvaga ndouya nazvo panapa imozvinzwira zvimwe zvachona muzviverengera sezvandaita kumboisa panapa muzvionera zvinenge zvichiitika mastreets e-social media. So nango Sense TV ndinoti much love.